kuti ane muzukuru mazoti mati muri vaera chizvi toera mguni mguni vakunedebeni handitika saka tete zvaitika panapa ka ndakuigirai chipo chemufaro handina hangu mari yandaenda nayo handina chimwe chinhu chandakabata handi mangona ndakatobata maiki yangu chinhu chekutaurisa ichi asi ndakuigirai mufaro abi wakadi yavo Mchimanya handiti uyai tigare baba vati tikurukure tichiita tichikurukura zvedu yaiweda zvakaoma mutimbo ndowandisina kuudzwa kauti vanoera kwamguni ndirivo kwamguni isu anobva Durban Natal okay handiti aiwa ndokumusha chaiko kwakabva mazitateguru ikoko aisu manje takazongozvarirwa muno handiti makaditi aiwa sitiripo isu makadiwa handiti aiwa tinobara isu mangozva kuti kuri kuya vaenzika ndozvandaudziwa zvekwazi kuya vaenzi ndikati wo mukati rega ndimhanye ndinoona vaenzi ndikati kashe ndiende ndinoona vaenzi handitika aiwa pakanaka tete ini zita rangu chairiri kubarwa ndinonzi Robert Tafumanei tafumanei meiwi aiwa zvinofadza ichitangoti isusu tafumanei wamwari yapo handiti dzinza racho rakangokura saka isusu tavakwasha vanobuda pachokwadi kana tati arega tisvike nekuna tete katinozvizivisa kakuti ndaona musikana alright aiwa zvinokudzwa muchindionawo sei munoona sei aiwa zvinofadza ndinonzwa kufara no tete pakanaka ini ndiri mutapo wenhau handitika basa rangu ndiri kufamba ndichinzwa nhau apamire sei handitika ndopandakanzwa nyaya yaAbi ndokuzotanga kutaura tichitekistana sekutaura kwaanoita muno kuziva ndokuzoti alright tichingodaro ndokuzoti achimboya ichi kumba kwangu ndosaka mazona nhasi tauya tikati atoda kuona tete tisi titaure nawo timbonyatsonzwa natete kuti upenyu hwaAbi kubva paakatanga kuita mbeveve zvakafamba sei nekuti imimi makanga muripo ndakanga ndiripo zveshuwa mwana anga ari right ake asi kuti hamene kuti zvakahouyawo seiwo izvi kubva pavakangotoburana nabhuti vake ndo pandingati ndo pakabvira njongo yese iyoyo ndo pandaona amboti ndei oda kungotetereka vakazonomuwanira uko vakauya naye usiku wacho ihwohwo ininiwo ndichimuka makuseni ndichiendako ndione munhu akutotaura nemasaini ini Quindal atori masaini shuwa akuti adini akungoituchiri achingondiudza nemasaini ini zvatoipa kapa right ko manje apa oda kudii zvanzi tiri kutoenda tese handitosari pano toenda tese kumba ini alright ndokuuya naye ndokugara pamba apasati pavako apa saka mbakara pavakwe achingori pamba pangu apa achizouya hake wozorara manje kunoku kwaagadzirwa ndo mabviro achona nanhasi kudoti kuda pamwe zvichati tiri kungoona zviri kungoramba zvakangodaro tinoziva kuti isusu tiri vanhu vatema kazhinji mwana akura senge asvika pazera raanenge asvika iri tozoona mwana haachataure tinotanga kufamba handi tinogona kuenda kudzisvondo tinogona kuenda kudzin'anga imi semhuri nehanzvadzi dzenyu makambobatana here kuti munoti dambudziko raAbi rakabva nekupi tikamboti ndei akamboda kutsvaka maningi maprofita zvikava hakupenga manje kuramba chiva chose kuti handitombodi kuona ndichinza zvinhu zvenyu izvozvo handimbozvidi
hamunei nazvo izvozvo, Mwari vachaita sokundondivhara kwavakaita, vachandisunungura nguva yachona kana yakwana muchaona ndichitaura. Kati vanzi zvese zvamuri kuita hazvi inhando kwandiri, hazvina zvazvinoshanda. Kati mwana uyu kwani chokwadi ndiri kuti izero wonyora pasi. Izero yamuri kuita, hapana zvamuri kuita. Muri kutotambisa zvenyu makunun'unu edzimari muchifamba muchingopa kudzin'anga kumaprofita. Hai, hazvisizvo. Kwai regai so ndakadai. Mwari vachaita, vachandisunungura voga. Sokundivhara kwavakaita. Munhu wanga atori nevana, une vana vakavatokura. Musikana nomukomana. Saka toshaya kuti kukuvharika kwachona kouya munhu wakura. Nguva yese munhu anga ari right. Mwakati otherwise kuda pamwe anga zvingadaro vari mai vere. Mai vava vasingatauri asi mai kahandi zvakaitika. Amai venyimi. Zvakaitika vaenda navamwe kugwizi. Saka ndokubva yakuya kugwizi kuya, vamwe vaya ndokurutiza ndokuvasiya imomo mugwizi muya. Kudamhe nokuti chii chakaitika mugwizi muomo. Ndokunosvika kumba. Komumwe uripi zvanzi wasara kugwizi. Aita sei? Hanzi anga achingonyura. Ndomva vamhanya kuya vachinomutora. Wanikwe munhu atopinduka ichi chaenda uku. Kuno kumusure kwabuya mberi. Saka munhu akazovashanda akavashanda akakwanisa kudi kuvatendeusa izvozvo. Asi kutaura zvikaramba. Angori masaini. Mpaka vatove mhandara kuwanikwa. Kuzvara isu. Ndizvo zvoupenyu hwese. Vachingori chi? Mbeveve. Imi makazvara muri vangani mumba menyu? Takayezva kwa tiri 8. Ngati wechi9 wakashaika. Tiri 8. Nembeveve iyoyo? Vasikana 2. Vakomana 6. Handiti. Pakauya maprofita apa. Ndira kunyatoti tete munditaurire chokwadi chenyu. Pakauya maprofita vakabata tsanangudzo dzekuti chii pamusoro pedambudziko remusukuru. Ivo pamusoro pedambudziko iri vakati kwaiko tinoona kuti apa zvingagona kuti pangava nemhepo iripo inokonzeresa kuti mwana akone kutaura uyu. Asi unotaura. Saka ndo zvatinoda kuti gwisane nazvo. Toda kugwisana nemhepo iripo kuti ibve agone kutaura. Tikati meno kambotaura zvikanzira regai timbogadzira tione kuti kana vari mai vasunungure mwana. Ndokumbonoita mhiningidziro pamba vachitora ivhu vachidini. Hapana chatakaona chakachinja. Zvakaramba. Ndichitaura naye anotiwo ini ndakatozombogara natete asi pakutsanangudzwa pakapa. Tete vangu ndinovaziva vakatombonangawo kunzi naivo tete vane zvavakaita pamusoro peupenyu hwangu asi ndichiziva kuti hapana zvavakaita. Matauriro avo kana vachinhengirika. Ndakatombo ini ndakatotodaro ndikati apa zvino zvamauya saizvozvo zvanaka. Matondisunungura. Ini ndiri kuda kuona kuti right ivo yaitambika ichinzi vatete ndo vari kukonzeresa kuti vana vasagara zvakanaka. Vamwe nokuti vari kusuta fodya. Ndakasiya zvese vana fodya zvese zviya ndikati zvazva kutaurika zvichiita kuti kwai vanzi vari kuenda pamakuva kwai vonotaurira. Ndikati inini kukura kwese uko handina kumbobvera ndakadaro. Handimbozvizivi kuti kune mhinikidziro dzakadaro. Aiwa. Dzokuti ndingaononga vana vehanzvadzi yangu vakone kuwanikwa. Vadzoke kuvarume. Apo makundityisa nezvamuri kutaura. Handina tsika iyoyo. Hai, asi ene mati mumavoko muzere mishonga yekurapa. Chokwadi ndinotenda. Chaizvo handirambi. Ndinokutendera chaizvo. Izvo ndo zviripo. Ndezvedzinza. Iwe kuita unhankirire uroyi uhu. Mandiremera ipapo. Kwedu hakuna kudzinza. Vakaningirika paya. Vakanyara vakataura vakanza
saka isusu pano tauya kuti tigwisane nezvizvizvi zvizhinji zvimwe izvi zvokuti vanhu vapesane vadini aiwa ngati aindaita kuti handi mati mumwe neumwe ngapupure zvaanazvo mumwoyo saka ndati ndibudise zvirimo mumwoyo mangu kuti chigumbu ndinacho zvechokwadi ndinorwadziwa somunhu wenyama handingaudziwi mashoko akadaro ndigofara ndigosununguka kwete ndanzwa muchiti makagumbuka muchinzwa izvo muchinangwa kunzi fodya nezvamunonoita kumakuva izvo ichokwadi ndakabva ndatotora fodya iya ndikati ndionezve vana hava nhingirike ndini kandiri mukonzeresi wokuti vana vese vadi vasawanikwa zvakanaka evo ikaindisiyane nazvo zvese zvefodya tigare hangu ndakadai nanhasi ndokungozvigarira saizvozvo. Nharaunda yakazvigamuchira sei kuti muzukuru wenyu achataura? Vaimutora sei? Vaitaura naye sei? Vakanga vakugara naye sei? Vaingotaura naye nemasaini waya. Vaingotaura nemasaini waya. Dzimara zvatopinda muropa vanhu tatozvijaira. Isu handi tatambozvikangamwawo asi mai vedu ndo upenyu hwacho. Asi tatazvikangamwa asi takatomutsidzira manje naiyeyu. Makutoti hapo nehapo. Yesu. Handiti. Saka ndichiona sekutaura kwake Beyonce inini sekuziva kwangu tete hapana chavakaita mukati meupenyu hwangu. Munonzwa sei nemashoko akaita saiwaya achibva kune munhu wache? Ichokwadi anofanirwa kudaro nokuti zvechokwadi zvinozikamwa naye musiki. Hai. Handina chakaipa chandakamboti. Hai, kwete. Handina. Upenyu hwese. Ndiri munhu wokungoti zvangu ndanchingoita zvechivanhu kunamata. Ndo kunamata ndo kwandangori nako. Saka munoona sei nechiprofita chakaita saichocho chanengatoti pasara nhasi chenhema? Izvo ndinoona kuti hazviitika izvo zvenhema ichi chakaipa. Haundlire. Ndio humwe hunokonzeresa kakudaro. Undlire. Vabereki vaBi vakarigamuchira sei dambudziko iri? Ndimunoziva hanzvadzi yenyu nemuroora? Vakange pakutanga kwazvo zvinhu izvi vanga vachingoti nhema anotaura ari kubhaizira isu kuti azviite sembeveve. Ndo zvavakanga vari. Asi nokufamba kwenguva vakatozozviona kuti chinhu ichiri kuramba kachingoenderera. Isu tiri kungoti inhema asi zviri kuramba zvakangodaro. Zvino vatozviona kutoti chokwadi mwana uyu. Vakafambavo kuna vamwevo vakati kwai takatombobudziwa kuti nikisi imhepo inenge iripo mukuti ikangobisiwa munhu anotaura. Sezvakanga zvirimo nanhasi mumabhaibheri umu zvirimo. Zvokuti handiti mapofu akauyawo achitsvaka rubatsiro kuna Jesu akadii akarapiwa akasunura. Asi vakanga vano umwe mbeveve iyavo ikauya ikadii ikabvisiwa mweya wakanga uripo wakagarapo. Mweya uya ukabva munhu akataura. Umbeveve ukapera. Zvirimo mubhaibheri. Zvirimo. Ndo pandakati chokwadi zora kuti mwana uyu anotaura uyu. Mwana uyu. Saka kuti imimi satete mune chivimbo chokuti nekuda kwaMwari Abi achataura. Uchataura ichokwadi. Nokuti zvino izvi ndinoona kuti nyari tichitaura saizvozvi. Anotozviona kuti muri kutaura zvakati. Unotonzwa utopindurawo. Namasaini. Anotoona kuti uyu ari kureva zvakati. Ndo pandinotenda kuti uchataura. Tichidzokera kuna mai venyu, upenyu hwanga hwakamira sei kuzvarwa nembeveve mugorerwa nembeveve? Takumbotaura nezvenyu imimi. Isu tinoti baba kando vanga vari mudzidzisi wokuti vana vagone kutaura. Zvese izvozvo kuti vadini vana ndiwo mudzidzisi wobaba. Kurera vanga vachirera zvechokwadi takarerwa isu vachienda vachinodzura mitsvairo iyi. Upenyu hwakaoma chose vaiita mai. Mifushwa ichifushwa iyi vachinotengesa tichidzidza chikoro
tichidzidza zvikoro nemutsvairo. Mai vakatirera nemutsvairo nekuti baba anga akura. Vanga vakura, saka mai ndiyo mbambo yanga yakatibata zvikurusa. Ndo vaitonge vachiita zvese kuti tidzidze. Tikadzidzawo zveshuwa. Tingati upenyu hwamai venyu ndo hwakaita kuti zvive nyore imi semhuri kugamuchira dambudziko raAbhi. Ichokwadi. Upenyu hwamai takangogamuchira kungoona kuti ndizvozvo koko tingashamisika naye sei. Koinga mai wani vakatibereka wani vakanga vasingatauri. Kune vamwe vabereki kutaura kwandiri kuita izvi vanototi kana mwana aine urema vanogona kumuviga kuti asabude panze. Imi mungade kuvapa dzidziso yekuti chii muchitarisa zviitiko zviviri pana mai venyu nepane muzukuru wenyu Abhi zvakare? Inini pachezvangu ndinonzwa kufara nokuti vedu mai taingoti nyari munhu achifamba achinge ari kupi achisvika paya ndotomupa introduction kuti ndiwo mai vangu kundibereka. Ndo nyakundibereka ivava. Ndichihwa kufara navo. Ndandisingamboiti kuti ndovavanzaidza. Kana husi kuti kuda kwavo uremawo. Hai. Zvinhu zvakangobuyavo asi munhu akatirera zveshu. Wanga usingatombowadherezeri kana mari chaiyo. Dzaiziva metsi zvokuti kana dzaiziva. Dzaiziva zvachose. Waitonzwa wachiti mari yakashota. Ndipe. Ndipe nemasaidi. Wotoisa mari yako wowedzera. Shasha yanga yakaoma. Vayanga vanomutsa zvikuru sezvaari kuita iyi. Ende mapowers acho nawo futi yanga yakasimba. Zvinongoita iyi. Akatingoona kuti otherwise ndiwo mai vacho. Ndiyo. Ngatiti ngangove nokungonetseka hedu asi otherwise ndiwo mai vacho. Pamakore tingati gore nemwedzi apa muzukuru asingatauri. Munhu anga achikwanisa kuzvichengeta here? Munhu anga achita sei? Ndimunogara padhuze naye. Izvozvi munhu unotozama. Handiti hezvinoimba takadai. Isimba rake. Zvaingoita mai izvozvo ndo zvaari. Saka tinongoona kuti vanhu apa chiwa tingangonetseka zvedu. Mwana uyu anenge ane chipo chambuya vake. Chipo chambuya vake. Ngatitiri mumwe remazuva mazonzwa zvakare izwi remuzukuru wenyu achitanga kutaura. Muchaita sei musiwo? Ndinonzwa kufara ini. Hakufara kuuruka chaiko. Ndonzwa kufara kuita manyuku-nyuku. Nokuti ndo vavariro yandinotoda kuti anga agona kutaura. Mwari vamuropafadza ataura. Ndo zvikuru zvandinazvo kuvavariro iyoyo. Oya nemukwasha zukuru. Kuwanikwa ndizvozvo. Azvirevi kuti kana waita umbeveve oshaya mukuwanikwa unowanikwa. Ko ivo mai vedu vakawanikwa sei? Handiti vakangowanikwawo iri mbeveve. Saka anofana kuwana murume akaita sei? Unowana kamurume chaiye akapinda. Sababa wenyu. Munhu chaiyewo zvanoonekwa kuti ndiye munhu angamuchengetawo zvakanaka munhuwo. Saka kune vamwe vazukuru venyu vakoma nevanin'ina vaAbhi vaimbata sei muzukuru wenyu kubva paakatanga kusangana nedambudziko iri? Varomufarira. Vanomufarira. Vanomufarira zvikuru. Zvikuru sei saba mukuru vake izvozvizvi vanomufarira zvokuti vari kumunda murefu kutokwe uko. Anga aine shungu yokutoti ingadei vari pano chete azoshaya mari futi. Anga achitoda kutoti vauye vazoona imba iyi yaazogadzira yadai. Vakanga paine kadiki-diki kakaiswa mazen'e aya. Saka kakabva extendwa ikabva yakura yose ikabva yadai. Unoona kuti ivo ibasa guru rakanaka.
ivo baba ivavo ndo vakatomboivaka vachiikwidza. Ehe, saka yanga iri diki. Zvino yambva yaita dining room rakakura, bedroom rakakura, zvinofadza fani. Saka vavariro yake shungu dzake dziripo mukuti baba ene vauya vazoona. Saka ndakakuti naAbhi ndokutora nemota nhasi mbodzokera kuHarare, munobvuma kana ndodzokera kuHarare? Hakusi kunaya kaoko, handiti mombonoita mazuva 2-3. Panenge pasina kuipa. Alright tete, mirai tishedze Abhi tinzouti ari kupipa nguva inei. Tane muzukuru. Mazoti mati muri vaera chizvi? Toera muguni. Muguni. Wakunoite makuvele. Handitika. Vanake chakuru. Saka tete zvaitika panapa inda kuigirai chipo chemufaro. Handina hangu mari yandaenda nayo. Handina chimwe chinhu chandakabata. Handi mangona ndakatobata maiki yangu chinhu chekutaurisa ichi. Asi ndakuigirai mufaro. Abhi. Wakadi hawo. Imwirega kudero kabi. Unaitira Abhi? Iwe usadaro iwe. Name? It's a funny story. Taura nayo mzukuru yenyu. Iwe rega kudero chamwa. Kutaura chaiko. Iweka. Kana mai vako vanoshamisika nazvo. Munozwa sei? Zvinoshisa zvino. Imi matifigira mufaro umo wakawedzerwa. Mufaro wakawedzerwa. Kutaura chaiko. Mwari wakakonaka. Ndakati mirirai nguva yaMwari. Zvese. Ndichitaura but naye kuti aiwa gainchi ndimbokupai nguva vanhu vekwamuguni maikuvede nemaprofita enyu nezvipfungwa dzenyu. Vanhu vachingotambura nokungotsvakana nedzimari vachikusha shuwa. Aiwa ko iri ndo basa guru ramatitira. Ndinozvikudza, ndinotenda. Mwari vakanaka shuwa. Mwari vakanaka. Uyo wakavaona sei vana? Ndakavaona ndiri kusautranchazve. Nemachane wakawana anobatsira stereki. Saka pandakavawana vakandibatsira, vakandikansera, vakandiratidza nzira ino raiti kuti ndikonekitara nemi. Nhasi ndiwane nekufara naiweka. Mwaiwa ndobhururuka here ndodiko. Mwana ngoda ndiketika neweso. Mativigira umo mufaro wakawedzeka wakaomba. Ndinonzwa kutenda, ndoshaya kundokutenda ifego. Unotenda Mwari. Chokwadi. Tinotenda yeye Mwari musiki. Isi wangotituma kuti endai nechipo ichi. Hey. Kwamuguni. Aiwa tinotenda. Imi muchiereiko? Soko mukanya. Kwamukanya. Handakudza kuti tisinonzwa kwashaka. Chokwadi. Saka mondipaka ndomusiye here musika. Kana. Dzoti anodhura uya kuna munhu angagona akagona kuda munhu anoita 2 years akanyarara. Hakuna. Zvozongozoonekwa. Futika. Uye ndinonzwa kufara, ndinotenda Mwari shuwa ngaakudzwe. Mwari ngaakudzwe. Amen. Zvanzi Abhi achitotaura ndichitaura naye inini. Anototi tete pamaigara naye mimi. Zuva nezuva maitomuka usiku hwega hwega muchimunamatira. Ichokwadi. Ndainamata ndomuudza ndoti zvino todai tonamata. Iye fofiwa naiyewo mukavo woitavo. Tainamata. Hataingorara hazvaita.
sure achitotaura Abhi andoti nemiwo maitoti mwarika inini handina chandakabata pamusoro pemwana kana pai zviripo zviratidzei zviratidzei pachena tione kuti chii chiedza ngachivepo. Mwari ngaakudzwe uye ndinohwa kufara ndoshaya kuti ndofara seiko ndodiiko. Chinhu chinoshamisa ndo chaitika ichi. Mwanangu Nshuwa futi yaihoriya chokwadi kwete zvokutamba. Saka chikuona mai nababa Shuwa vanopererwa vanopererwa. Saka imi munhu wamungatange kuda kuudza kuti Abhi ari kutaura ndiani? Ivo bami makele vanhu wangu uya panomuona funny story mwanangu. Vanzi funny story natete. Yewina. Aiwa handa wakufara. Manza wafara. Maiwe. Ndiko. Asi uyu gawo. Handiti mirai tete imimi mushedze iwe Abhi sangana nehama yako makadi amai. Praise God, aiwa Mwari ngaakudziwe vedu vetinozvitenda uye zvinozvikudza Mwari anoshamisa ende Mwari ndewe minana vasikana. Uyo kapi usiva ndishamiswe ini inaka nditi nezuro mugosvika kumba pane vanhu vandiri kunogamuchira mugweru vari kuuya kune surprise yandoda saka mukazoona saka ndanonoka hangu kusvika mukaona mota yasvika mungosvika ndipane zviri kuda ndikati ndiani mukomana wako here aiwa anandiudza kuti chii saka ndioma ndingakona kufara zvakadaro kuti ndicheme kuti ndidiko mufaro wacho nandashaya kuti ndoita sei kuna imi zvobvepi zvinyapi Abhiwe vatenda vakandinhanikira vakandiwana kuSouth Africa ikoko. Aiwa ini ndiri mutapo wenhavo ndinonzi Tapfumanei tinotaura nevanhu vakawanda wanda saka Abhi akaona dzimwe nyaya dzandaitaura nemwe munhu anotaura zvake aisangana nematambudziko mukati meupenyu hwake saka Abhi ndopaakati aininiwo ndine nyaya yangu yandoda kusheya ndopatakagara pasi ndokutaura ndokuona kuti hatingasvike sei kuno kumusha nekutaura kuti chikonzero zvakaita kuti aite mbeveve asi chiripo ndechekuti kubva musi wokutanga kusvika pazuva ranhasi Abhi haana mubvera aita mbeveve aitaura zvese zvamaitaura zvese zvamaita ainzwa nekutaura. Abhiwe ende futi ndanzwa kupererwa. Alright zvari mashura ndiani vasvike here baba? Vave padhuze vachiri handiti makadiwa muguni handiti makadiwa muguni tiripo ini ndinonzi Tapfumanei handiti tabva kuHarare tiri vatapi venhau tangoti areka tisvike kwaMuguni tikuigirei chipo handiti tamuna December nditi chipo cheChristmas ka vamwe vanogona kuti pachirungu vanoti Christmas comes early nekuti musi wa25 hazati asvika takuigirai chipo chekuti Abhi taura nababa wako. Handiti areka tinovagamuchira sekuuya kwavari kuita handiti
Handiti makadiva muguni tiripo baba tatirikaiti kusvikei kunoku kangu inguva yeKrismasi ka inguva yekupanana nekupiwa handiti ka saka ini chauya panapa ndangokuigirai chipo chezwi remwana wenyu. Taura nababa wako api? Makadi baba. Uni makadi ko washura tiri kuona. Ipo makadi nzenyu. Okay. Ndiri right. Oh. Muri kuzwa sei izvozvo? Makurukuto wa muguni chokwadi. Aiwa makurukuto makuru aya. Aiwa anoshamisa. Uye ndinonzwa kupererwa. Aiwa imbobira kuvafonera. Tirakwenda ikoko, tirakwenda kumba tinovaona kumba ikoko. Saka musavafoneri. Handiti sekumba tinovapa chipo chavo. We vasikana. Mwari ndiri kushaya kuti ndomutenda seiko, ndodiko, ndobhururuka here. Shishamiso pachikomo. Pindura baba hanzi chichanga chinetsa. Chichanga chikunetsa. Rasika koda nkutaura. Chizipanisire. Sangoda. Pane zvakawanda zvandanichidzidza zvandanichiona saka. Zvawanga uchiona? Nekudzidza. Saka zvandaona nekudzidza ndikati Saka wanga uchiita maune. Ndaitohwa zvese ndichitoona ndichitonzwa ndichitotaura. Asi ndasingangoda hangu kutaura but kutaura ndangotaura manheru chete ndakavata ndiri one. Then kana ndamuka kuchingoedza handichataura. Hello. Vakanaka. Saka ngatisvikei kune mukoma wenyu. Ndimukoma? Baba vapi? Saka mada kufonera adzimai. Aiwa ndisati aya musavafoneri tese tinosvika ipapo vangu. Hapo vaenda kupi amai futi? Vari kuchechi masi. Ndatovaudza kuti Saka kungovafunza kuti maapapi? Handiti. Saka ndizvozvo baba. Habvisi kutaura kuti baba vari kuti chii changa chinyatsokunetsa mukati meupenyu hwako kuti sekusununguka kwawakaita kwandiri usununguko zvakare kuna baba vako kuti gore rese nemwedzi iri baba zvinhu zvanga zvichindinetsa mukati meupenyu hwangu ndezvizvi. In fact ini chinhu chachinandinetsa inyaya yevana vangu. Saka panyaya yevana vangu iyi pavabereki vangu mufamily medu vasingandi understand, vasingandihwisisi maererano nebondi nevana vangu. Ndandisingadi kuseparatana nevana vangu. Saka pandakakumbirawo baba vangu nzvimbo yekuvaka kuti ndokumbirawo pekuvaka vakandipa, pakabva paita kusawirirana nefamily. Havana kuziva chikonzero chandiri kudira kuvaka. Chandaingodira kuvaka ndechekuti ndigare nevana vangu, ndirere vana vangu vakure, ndozoita way forward kana ndichazoroorwa kana ndichazoita zvimwe asi ndarera vana vangu. But ndakaona kuti hapana munhu ari kundihwisisa situation yangu. Ndobva ndangozvipira kuti regedzai ndingoshata ndinyarare ndimboona movement yachona. Ndikaonawo kumhuri kwevana vangu vachitofara nazvo kutoti mai vachona vachatauri havachawi. Ndikati it's okay sezvo zvichivafadza regai nditese ndimbovapa nguva vafare. Ende for sure wanga asina tarisiro yekuti inini ndichataura ndichawa. Kwediwo kumbawo kwediwo ndaionawo mamovementsiwo distance yakabva yavepo pakati pangu nefamily maererano nekuti ndo zvandandava. Saka zvaingondikipa ndirambe ndichitese ndakangonyarara ndichingoona mamovhi acho ndichingoona. Saka pandakazoona inini mukoma Robert ndikakupirai nyaya yangu, pamakandikansela mukati Abby, I think enough is enough, you have to be open up. Zvakwana zvawaona izvozvo zvawadzidza waziva. Ndopandakazozvipira kuti alright, regai ndichibuda pachena. Plus ndaida kudzidzisa vabereki vangu kuti zvamunondifungira kuti ndakaroiwa kumbe ndinoita mabasa amene like echipfambi hazvisiri izvo zvandinoita ende hazvisi mandiri.
indiri munhu anozvishandira anozviitira mushando mumaoko like handimukwana ndakazvivakira everything you know mukoma ndozviitira. Saka ndaida kuvaratidza vision yavo mafungiro avo ivo neangu akatosiyana saka ndikazvipira Wamvuri. Alright. Saka tichita kamera ndori dzisingaoni kuti zvakanaka. Saka imi baba munochigamuchira sei zvataurwa nemwana wenyu? Zviri kutaurwa nemwana ndiri kuziva zvari kutaura, asi according nesituation yacho matangiro ayakaita kusvikira iye zvino pairi, tese tachingove vanhu vari confused, vasiri kunyatsonzwisisa zvakanaka. Mwana uyu paakatanga kurwara uyu, zvauudzai foundation yacho ine mai vacho vanga vari pano vachikuronzesirai, inorwadza, takarwadziwa zvokurwadziwa zvisina kunaka, nekuti zvakatanga zviri zvinhu munhu waanoshandira ukuku anoitwa Mukhiza aimboshanda kuZBC, munhu akashanda kuZBC kwenguva yakareba, asi akazobva akanoshandira kuSouth, from South akazouya agara pamusha pababa wake, agara pamusha pababa wake. Munhu uya ndokutanga kwandiri zvasinzi ndiri kuda chii, ndiri kubva uchii kwai musikana wenyu uya unobika mabhanzi, unobika zvingwa nemabhanzi, anotengesa unoruka. Ini zvikasinzi ndaina kuti ndimubetsere adini ndimubhuste bhizinesi rake ridini rienderere mberi. Ndinomuda mudze kuti ndomuda abuye kuno kuti tizoroma ndokubuya kwandiri hatina zvakasinzi munomudza mwana wenyu izvozvo kuti ndoda kumuona, ndoda kuti timupe tibasirane naye pabasa raanoita. Tohodha pulawo yedu yakawanda, wobika zvingwa zvake nemabhanzi ake achitengesa, kana achida shopu yekuti arente achiruka achiita zvezvo anoita, toita saizvozvo, tomubetsera. Isu nekumuziva, especially senisi nekumuziva kwangu Mukhiza, handizvina kundifadza, handina kusununguka nazvo, ndikati Mukhiza tinoda kugara nomwana wangu, unoda kubatsira mwana wangu pabhizinesi. Ambovavarira chii? Ndobva ndangoita question mark, ndokudini, ndokungonyarara. Ndogara. After about 2 months, ivo ndokuzovonana mwana wangu nani naMukhiza. Avonana pa ndobva vataurana, varongerana zvese zvokuti toda kuboosta bhizinesi rako so vawirirana. Ndobva vatotanga zvokudini, zvokushandirana vachiedza kuti abooste bhizinesi rake rekubika zvingwa nemabhanzi achitengesa nekuruka achiishi. Vatanga paya kudini. Asi manje kutanga kwavaita ikoko, inini zvaingondipa kushaya interest nazvo, because pane zvaingondipa maquestion mark asingaperi. Itai henyu kuti ndimudzivise mwana awana basa, kuti ndimudzivise ndirikanganisa anozvikwanisa zvaanoda. Ndobva ndavarika vakadini, vakaita kironi, vakubika mabhanzi achitengesa, achienda achinohodhesa kumashopu chichichi. Right. Ndobva yauya idea yekunzi kwai ndiri kuda kuvaka, ndiri kuda munipe nzvimbo yokuvaka. Ini ndokutora sekuti arikuda kuvaka pamba, arikuda kuvaka hake pamba, imba yake. Ndikati wakasununguka mwanangu, vaka paunoda, vaka madiro aunoda. Asi chakazonishamisa manje, zvidhina ndokukanyira ipapo paMukhiza, ndokupisiwa ipapo paMukhiza. Isu tikatombomubatsira kuti kudini kukanya zvidhina zvacho kuti adini avake. Right, zvidhina zviya zvavakwa zvapera. Zvazi ndoda pekugara, ndoda pekuvaka, ndokumuratidza zvasinzi ngati iwo unoda kuvaka imba here kana kuti unoda kuvaka musha. Zvasinzi ndoda kuvaka musha unodana ini. Kana ndoda musha pano pamba yati yedu idiki kwani musha miviri. Zotoita toenda kumusha mukuru kwana bamunini, munun'una wangu.
totaura nabamunini, totaura nefamily, toona kuti tokuwanira pokugara ndobva tatasa zvozvo. Ndobva ndafonera mukoma wangu ari kutokwe kuminda murefu, ndokufonera vamwe vese, ndobva taungana tikataura semhuri kuti musikana ari kuda kuvaka, ari kuda kuvaka musha wake. Saka ndokudini, ndobva tataurira nabamunini kuti bamunini, muona mwana ari kuda pekuvakawo, todini? Bamukuru vakati chironga ikoko kumupei rimwe gandiwa adini avake. Saka ndobva tamupa panapa akavaka. Asi manje time yacho yakavaka panapa, pressure yacho yaitipa isu yanga iri too much. Tikatozitora isu kuti mwana uyu akugwara, pane zvakatomugara. Kozi isu mai vedu kutibereka isu vanga vasingatauri, anga iri mbeveve. Saka tikazitora kuti maybe agarwa nemweya wani mamai, tabetserana naye kuti zvese zvokuti avake, tibetserana naye. Vanun'una vake vakamupa marata, building material achiunganidza kusvikira avaka. Saka kuvaka kwaaita akapedza mai manje aneipa kuti ane 1 week apedza kuti haisati yapera iwiki, ndizvo about 4 days somewhere. Right. Tobva yasvika nguva yekuti accuse isu vabereki vake kuti makatora danho ripi pakugwara kwangu kwose kwandandinako. Tikati danho iwo ndo wakatirambidza, taida isu kuti tikufambire kumaprofita, kuvanhu vanobatsira vakubetsere. Iwo kati handidi kana kuona muprofita pano, handidi kuona chinjonzi n'anga pano kana muprofita, handidi kana kuvavona. Vanhu vanonyepedzera kunamata iwo vachiziva zvinhu zvavo. Saka handidi kana kuona chinjonzi muprofita. Tikadini and kuti anga akangwara, kana tikangobuda chete kuti kufambira iye chete, unotozvibata, utotiudza kuti muda kutamisa mari yenyu, muda kukwira musangana maprofita kuti vandigadzire nekuti ndisike pakutaura zviita, because anga asasatauri ipapo. Mwana uyu chii chaitika kwaari, right? Atidzivisa isinobva tadini, taita cool down, toda kumboona kuti zvinosvika kupi. Poshu hatina kana mutorera matanho, haana chaanomboziva ipapo. Asi mweya taizibata isu kuti pane zviri kuitika. Saka ini ndainyanya kufungira munhu waanoshandira uyu, because mwana uyu kumuziva kwandinoita inini, mwana anga achitya zvokufamba ega usiku, anga asingaiti zvokuti avirigwe nezuva. So nyange kuti aenda kutaundi, saizvozvo anotanga ari kutaundi, toti sewadzoka nemalate hours kuda nebhasi kana kuti nelift, akaburikira kure uku, unototifonera kuti please yai muzondi kana kutuma message, yai muzonditambira ndiri pakati. Todini isu totoenda kunomugamuchira, touya naye aine kutya kukuru, but iye zvino anga asina chaanotya. Nyange even 1 o'clock AM PM anytime anywhere unofamba akasununguka, kutoratidza kuti munhurume. Isu vamwe varume hatina zvinhu zvakati sezvaanazvo. Plus futi musha wakasigwa namukiza uyu, musha mukuru, plus musha usingajairiki. Hauzi musha wekuti unongojairikwa semisha yevamwe vanhu, kuti tingopinda vanhu chete vanongovhizita, uchingosvika uchingopinda. Hai, musha une security yakakwana chaizvo. Saka izvo aitotinetsa isu kuti mwana uyu kuwana zvinhu zvokugara pamusha wakadai anozwanepi, tichingoita maquestion mark anoshawa mhinduro. Saka kuti tinyatsoziva kuti chii chachiitika, hai techireva nhema, ndo nyaya iripo. Saka muchiona chitoti isu nyangwe takadai so handina kana nharo nazvo. Sisi vake vakamutora vakaenda naye kuchipatara, vaenda kwadhokta.
akanochekiwa kuna doctor, chekiwa muviri wese yese neairway, chekiwa zvese nzeve idzi, chekiwa zvasinzi hai hatisi kuona problem, ari right mwana kowamuzaona kuti kwai depression, makamuvhiringidza stereki akaita depression, vasikutsirana vanhu vachitaura ti depression yekuti kana ukavhiringidzika too much unogona kukanganisika bhodhi yako kana muviri wako. Taona zvaramba kuchipatara, varamba kuti adini abatsirwe. Abichi tatambura izvozvi so tachitove vanhu vari wariti nezvemwana iye Abigail. Asi nhasi ndiri kuona riri zuva rinoshamisa, asingagoni kana kuziva kuti saka zvinoratidza kuti zvinhu zviri pakliya. Chandingakumbire kuziva inini kwamuri ndechekuti makazivana sei. Sekutaura kwandaita vamugoni kuti inini ndiri mutapo wenhau. Mumabasa edu tinosangana nevanhu vanouya nematambudziko akasiyana siyana. Ngatingoti kwete matambudziko chete, kana nemufaro. Handiti tinogona kushedzwa panenge pachiitwa muchato, tinogona kushedzwa parufu, tinogona kushedzwa panenge paine mabiko, tinogona kushedzwa panenge painewo zvinenge zvichingoitika mukati meupenyu. Pane musikana akauya kwandiri anonzi Paida, akanga aine dambudziko raaisangana naro muchidimbu. Paida uyo aiti kana akarara aizomuka ari kumakuva. Handiti ndokuzondifonerawo nekuzivawo zvaangaona kumashure. Paida ndokuya kwandiri ndokutaurawo nyaya yake kuti ini ndinomuka ndiri kumakuva zvakadai so zvakatanga zvichidai so asi ndiri kutsvaga vanhu vanoita se vanondibatsira. Ndokumutsvagira vanhu vakaita se vakaenda kunomubatsira. Saka sekutaura kwaAbi ndopaakaonawo nyaya yacho iyoyo, tichitaura naye. Handiti tichitaura nayewo tichimupa mazano tinoona kuti unobatsirika sei. Ndokuona mabatsikiro akaita, ndopaakazotitsvaga sezvinhu zvinoitwa pachena. Namba dzedu dzinenge dziripo, ndopaakanditumira meseji akati mukoma, meseji yacho ndinotori nayo. Takatanga kutaura naye musi wa31 August gore rineri. Akanditumira musi wa30, ndakazoipindura musi wa31. Kubva ipapo ndopatakatanga kuzotaurirana kuzosvika tazowirirana naiye nemusikana ari kuSouth Africa. Aiwa neuyu ndatopa neuyu tatobva panechi ndaona muchimbokonzentrera kune uyu kuti tapedza kubatsira uyu nenzira yatakafamba nayo. Iyo ndiyo yaakabva atora wakati ini ndaifarira, ini ndine dambudziko rangu randakasangana naro. Kutaura kunoku ndatone gore nemwedzi ndisingatauri. Vanhu vanoti handinzwi, vanhu vanoti handitauri. Ndokuzotaura zvakafamba sei, zvakazoita sei, ndokuzotaurirana paya ndokunetsana. Takada kutomboya kunoku iye ari kuSouth Africa, asi takazoona kuti zvanga zvisingaiti. Takataura iti kana iwe wadzoka wouya. Paakauya tikati tochiuya here, tichitaura kuzosvika tazoti aiwa nhasi ndozuva ratauya, rega tiuye unosangana nevabereki vako utaure navo, nekuti wedhi randakasenza ndakamuudza kuti enough is enough, zvakwana. Iye zvinezvi chienda unotaura nevabereki vako. Kana uine chigumbu, kana iva nechigumbu newe, zviperi utange upenyu hunyowani uenderere mberi, nekuti unoda kusvika rini. Dzimwe dzenguva ndofunga kana mwedzi wapfuura takatomboita kakusataudzana, nekuti anga asingadi zvandiri kuda inini. Saka ndakasingade kunyanya kumuteerera stereki, nekuti ndakazoteka kuti ini handisi hama yako aza kukunyengerera. Handisi hama yako aza kukunyengerera, wakauya kuno kuti tipedze dambudziko iri. Ndobva tazonyengetedzana, ndobva tazotanga kuwirirana. Ndosaka mazoona pazuva ranhasi tauya kuti munzwe izwi remwana wenyu. Okay, saka apa inini kubatsira kwamakaita makangobatsira neadvice. Yes. Ndo yakatowanda iyo advice. Ndo mushonga mukuru advice. Zvimwe zvese zvokuti kung'anga kana kuti chichi hakuna. Handisisa kunyepera kuti mukazobvunza kuti kana kuti tine simba rekuti tinonamatira. Kungogara naye pasi. Tikakuratidza conversation yacho kana imuti unoti takatosvika pakutoti kana zvadaroka ndakubuda mazviri. Apa maitotaurirana nefoni. Ini pekutanga taitaurirana nematext. Ndobva ndazoti chindifonera kuti ndizive kuti unotaura. Ndobva ndifonera neWhatsApp call. Ndofunga musi iwe takataura for 25 minutes. Aitoti
pagore rese nemwedzi ndimi munhu wandatanga kutaura nini. Takatoti unonyepa. Alright up. Ende ipapo dataura chokwadi mhuri yeZimbabwe yakateerera. Handina kana chero kwandinoshanda vatozvizivi kuti ndanga ndichiwa ndanga ndichitaura. Kubva pandakataura nemipo paya mukoma ndiri kuSouth, handazombotaura nemunhu. Ndakatotaura nemi kuSouth nechikonzero chekuti ndandasara ndiri ndega. Vandadzima makamera avo vele vanga vakuti vanditrusta kuti ina handitauri handiwi. Saka ndozviziva kuti chero vabereki vangu nenharaunda nevamwe vanogona kuti kwandinoshanda vanga vachiziva secret yangu. Vasanyeperana vanhu. Ina handina kana secret yandakamboudza munhu kunze kwenyu gore nemwedzi pandakazokuudzai through ndakuonai pachannel yenyu. Handina kana munhu anga achizviziva kuti ndinowa ende ndinotaura. 100% sure kwandinoshanda vanotozviziva kuti munhu yaatauri hawe. Because dai vanga vasingazivi vanga vasingambotaura masecret avo ari dhipu ndiripo because ndiri mutorwa. Zviro zvinhasi vachatoshokeka vakawa kuti ndinotaura ndaiwa. Saka ndangotaura kune vese ndichikurudzirawo vamwewo kuti aiwa vedu munhu ane magumbukiro ake. But ndakagumbuka ndikatanga kuona situation kuti situation haichatombodi kuti nditaure. Iri kutomboda kuti ndinyarare ndimboona kuti inosvika kupi. Mukuona situation ende yangoona chingodevelopa chingondipa shungu dzekuti regai ndirambe ndakaita sei ndakanyarara until nguva yatsosvika. But ona kabi kugumbuka kwako kwakaita kuti mukati memhuri vanhu vanongedzerana. Tete mira tete vakanzi vanoroya. Amai vako vakanzi vanoroya. Handiti wazvona. Vakanzi vanoroya. Tete vangu chingokura chero kupa vanenge vachikuti tete vanoroya tete vanoroya. Inini pandakatanga kuita movement angu ekuti ekuti rega ndishate. Ndakatanga kunogara kwatete vangu ndichida nyatsokubata chokwadi kuti zvichokwadi kumba kunozvarwa baba vangu. Tete vangu vane zvavanobata here. Kana zviripo inini ndida kunamata ndiri silent kusvikira ndazvibatira ndega. Ndairara natete vangu vachimuka usiku vachinamata vanhu vese vavata vachiti Mwari kana ini pane mishonga yandinoshandisa pamusoro pemhuri yekwamuguni oro pamwana uyu kana ndisingazvizivi ngaibude pachena. Ende zvakabva zvatondibuilda trust yekuti zvichokwadi tete vangu havana mishonga yavanayo. But vasina mishonga yavanayo handigoni kuti nditi nhasi regai ndimhanye ndinoudza baba vangu ava kana kuti ava kuti vediwe munhu wamunopomera uyu kuti haana chaanacho. Anongoriwo munhu anozvitamburira. Ndofunga chero kwavo kwomukoma mukaona munhu anongozvitamburirawo but kana vanhu ukangoita ropa rakashatawo unongonongedzera. Saka ndaida kuona movement rachona kuti inosvika kupi because medu mufamily chaimama ndinozvagwa ndisingatombodi kuti mboti medu mufamily kwababa vangu ava vadiki ava vanototiwo vana vavo vadiko tete vangu ava. Saka zvinhu zvaindibata kuti nditi tete vangu vanonzi vanoroya but inini ndinodya navo ndinorara navo. Hapana kana chanda ndisingazivi pana tete vangu. Ndakaita the whole month ndichigara navo ndichigeza navo ndichiramba kunogara mba kwedu kwete ndasingati vabereki vangu. But ndaida kumeka sure kuti tete vane mishonga yavo here. Vane pavanomuka here vachideketera mazita edu sezvinotaurwa. Pane zvavanodya here zvinokonzeresa kuti mhepo dzisimuke but ndakaona pasina. So ndaida kunyatso sacrifice yanga iri sacrifice kuchiwa kurwadziwa pamusoro patete vangu ava. Uchivarwadzisa kafuti. Ndakavarwadza but ndavanamatira everyday mukoma. Because ndakadaiso ndiri tete ndiri kukura nditi kune vana vehanzvadzi dzangu kuvaka kudaiso haizi nyaya yekuti ndaida kuvaka kuti but tete vangu vanga vakawanikwa pachipare vakabva havo vakazodzoka. Pavakadzoka kunoku vakadzoka neeji yavo vanga vasingasakwanisi kuti vaite sei vachitanga kuvaka vachitanga kuti munhu anga akura. So munhu wese anenge anga akuvaona anga kutora songati chii nhamo iyi kuda akabva nayo kure munhu anga akagarawo zvakanaka but paakazouyawo kunoku nesituation yekunoku munhu asina vana hobva ngashingoti nemwana wavo 1. Saka kuriritirwa kwachona kuno kuti chii kuri kushoma. Nenhamo iyoyo vanhu vanobva tokuti uri muroyi. Saka ndaida kutovaratidza vanhu vekwamuguni nenharaunda kuti aiwa indakadaiso I'm 32 years but I can manage to take care of myself. Iko zvino ndichiri fit. Kana ndazosvika paextend yatete vangu handichakwanisi kuvaka kuti ndigarewo pakanaka. Haizi nyaya yekuti handiri kuroorwa. Ndichine machances akawandisa ekuroorwa but tisangoti kana tikaona munhu achembera mumhuri totongoti uyu nekuti achembera asina mubhedha saka muroyi nekuti harari mumba. Tisangoti tikangoona munhu
akutofamba nemudonzo toti muroi nekuti hana mota. Aiwa zvisiri izvo. Pachinzvimbo chekuti tsvage Mwari ngatisanyepera naye. Ndigotofuti kumaprofita ese akataura zvaakataura pamusoro pavo. Asi ndiprofita nhema. Denga rakatimirira tese. Ndaitokuhaina ndambofira ndaita zvakaipa kuti ndisvike pakunzi atora murume womunhu ndosaka asingasatauri aba kana kuti adai so. Handina mukoma. Ndakangokona nefamily yekumba kwedu. Hanzvadzi yangu yakandirova iyoyo hainambondikonzeresa kuti ndisawa ndisataura. Kana nehanzvadzi yangu ndinowira nayo zvekuti haina kana chainotoziva kuti kurova yakatondirovawo mukungogumbuka ikatozoregretawo. But vanhu vanga vakutaura zvakawanda kuti zvazodai ndakungoti ndine urombo kwamuri mhuri yeZimbabwe. Ini ndinotaura muri kunzwa Muguni mwana wenyu achitaura? Ndakateerera ndiri kuziva. Hatina zvatinogona isu kuti tingaiti kana kuti tingataure. Iye ndiye aiona zvese zvaiitika muupenyu hwake, muupenyu hwemhuri kwake, akatoita chanzi yekuti azive chokwadi nenhema. Kuti nhema idzi chokwadi ndechichichi. Saka handina hangu mashoko andogona kuti nditaure nekuda kwemwana uyu. Nekuti mwana uyu atirwadzisa zvisingaiti, takarwadziwa zvisingaiti. Iye akazotora kuti iye vanhu vese vadi vamusema kana kuti vamusarudza. Kozi uyu ndowechitatu. Kune first born, kune second born, kune third born, fourth born ne fifth born. Vese vanhu vandiri kutaura ava vanhu vane mabasa avo vari kushandawo mabasa avo. Mumwe mupurisa, mumwe musoja, mumwe nditicha, mumwewo anoziitira ake chinhu zvake. Saka iye manje akange achiwana influence isina kunaka kune vamwe maadvisors vasingagoni kuadvisa munhu chinhu chakanaka nekuti mwana womunhu chinhu chakanaka. Vanotaura vachipesanisa vachirwisanisa vanhu. Uyu aitotorwa unzi kwai isu tiri kutomubata semunhu pasina, hana basa, hana kudzidza. Vakadzidza vane mabasa kana agere nevabereki. Saka ndiye anenge achishanda, ndiye anoita care nefamily. Yeti kana iye anotodiwa, nyangwe nevana vake vanga vachitodiwa zvinogwadzisa, vanga achitosapotiwa nemunhu wese. Iye futi achitosapotiwa futi, iye futi achitochengeta futi zvakanaka zviri smart. Asi kungoti influence kune mamwe maadvisors asingagoni kuadvisa chinhu chakanaka. Anoti nyangwe angave mwana hainda experience zvinhu zvakawanda. Nyangwe nenherera so ukagara nayo nherera ikangoti nzwee chete kune vamwe uku ikabvunziwa saka iwe wani kupa chikafu chakanaka here, saka iwe zvino zvauri kushanda kudai vamwari iyo ndi mwana unotambura. Influence inenge ichibva kuvanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanovaka, vamwe havavaki, vanoputsa. Saka zvinhu zvinongowanikwa mukurarama kwedu vanhu. Zvinongoda chete kuti vanhu vazinzwisise nekuzvigamuchira kuti muupenyu tinowana zvakaita saizvozvo. Indototenda imi vanhu vaMwari nezvamagona kutiratidza nhasi nekutiitira nhasi. Dai tachiziva kuti zuva ranhasi ringave zuva rakadai, shuwa ndingade izvozvi ndisingazivi kuti mandiurayira mombe. Ashuwa taivurayirai mombe mota inde ichiremekwa nenyama. Asi akatiudza zuro kwai nevaenzi vangu vari kuuya. Saka mangwana ndichatanga ndaenda kutaundi. Baba ndichakusenderai ma-SMS. Mudze mama kana vakauya kuti ndatini mangwana vasaende kure nevaenzi. Manje mai vakanganzwa nechinhu 1. Tinopinda chechi yeAnglican. Chechi yacho iri pamberi pemagamutiri waya munoona.
saka ivo vane mikando yavanoita yekukandirana mari every month. Nhasi zuva ravo rekukandirana mari. Saka izvozvo ndozvo zvirikuvanesa izvozvo kuti toita sei kuti havasati vaziva kuti ndo situation yavepo, kunze kuti kana vatoudzwa nevamwe nefoni. Saka hei, handizivi, handitozivi nyange nini, handitozivi shuwa. Kana ipa pananga tichiuya tombe pana mbuya vanga ainavo mutauni vari kuda kutora vana vake, vana vazukuru vari kunzi vanga vachibva kuHarare. Ndakati ina asida kutombonda pana ambuya ivavo. Ndikasvika mugweru ndichakudza kuti ndakamira papi. Ndakudza ubva uyachi ipapo. Tobva toenda kumba. Nekuti vanhu vanofanira kutanga kuziva kuti uri kutaura vabereki vako, kuti vamwe vese ava. Tete nemabereki nofanira kuziva chi nekuti ndivakanga vari wechi pakatanga nyaya. Baba munini, muri kurionawo sei zuva ranhasi? Zuva ranhasi rinotonotishamisa chaizvo. Zuva rotoshamisa chaizvo. Asati takambozviona zvakadai. Takatambura zveshuwa kwenguva yakareba, 1 year and some months. Tingotambura ngofunga kuti zvino kana vari mai vavasingatauri kumwana wako uyo tadza chii. Aiwa, tinotenda hedu nekuti neadvice yenyu yamakagona kuti mupe chimukansila, aiwa zvinotendwa nekuti matisunungurawo. Nekuti kana kufamba chaiwo kana muraini, vamwe vanhu vanga vakungotaurawo zvavo zvavanotaurawo, vamwe vanga vasingasataura, vakatanga vachataura asi vanga vasingasataura. Ati kasi makaromba here zvakaodii. Vakaona madevelopment akaitiwa kumba kwomukoma wangu, vamwe vakatoti maadvantage ekuti akaromba. Ndo zvakaita kuti mwana asingataura taraona vakutenga mombe hobho vakagadzirisa dzimba wati. Saka pakubuda zvakawanda. Saingotora zvidhanda tongovhara zheve dzedu kuti iye achiti musawese henyu mari dzenyu kana chii, ndezvaMwari. Kana nguva yakwana ndichataura. Saka tinotenda handina hangu zvakawanda. Sure. Kana vari kure baba tinogona kunovatora pachikoro pachipa papa handiti paprimary ndo pavari. Otherwise aya pakanaka ngavawe kunoti amai makadii amai? Makadii zvenyu. Zuva ranhasi rinotidakadza ende rinotinakira mhuri yokwamuguni. We are now celebrating pamusikana wangu uyu. Pakataurika zvizhinji zvainetsa panhau yokusataura kwake. Kangoima inini wamakaenda kudefe mukanosundidzira vana vangu mhepo, mukanonamata mwana wangu akaita mbeveve, asi handina kuzvitora. Ndakangoti Jehovha, dambudziko ratiri kusangana naro iri, Mwari tibetsere. Asi ndinotenda Mwari nokuti ndakazonyevegwa kuhope svika zuva rimwe rechi5 uyu musikana achataura. Kana achinge ataura zvichakushamisai ende zvichakufadzai. Vana vangu nezuro nevazukuru ava vari panapa vawise kunewo. Vakati mangwana tiri kuenda kumba kwasisi, we are celebrating, tiri kunotengerwa keke. Saka havana kumbovata vati kuma4 zvika ichimukai mugogo muti tinoti toda kundotoenda kucelebration. Saka ndavafungidzira kuti zvinhu zvavana pamwe Abigail wati zvoni ndoita keke rokuti ndinakidze vana sokuti unofarira vana vadiki. Saka makuseni ndavagesesa nokuvaitisa zvese, handina kuziva kuti chidakadzo chakadai nongotarisa madresera andakaita. Ndangoti haregai vana vaende, but ndahowa mufaro wanhasi nyango kuchechi kwandaida kuinda ndatadza kuinda. We are now celebrating. Mwana wedu akutaura. Mwari vakanaka ende Mwari vakatitendera ende tinokumbira kuti Mwari vagare vakatengeta saizvozvi. Zvinhu zvakatikashamadza asi zvino tinofara tiri mhuri yakayanana. Kana kufambirana tatisafambirani. Nenhau kuda mudambudziko rokuti waiti ukafamba ukaenda uko pamwe achanoti wauya nemushonga zvekutsividzira, but iye zvino tasununguka. Mwari vatigonera.
Mwari vakanaka, varambe vainesu, vatibatsirepo patenge tiri, vagotipa mufaro wakanyanya futi kudarikidza uko. Awanawo marriage inomufadza nekuti basa rinomufadza rekuti akashanda adevelope musha wake sekudevelopa kwaari kuinda uko. Mwari vakanaka, Mwari vakatendeka. Ndinotinera Jesu, amen. Sekunzwa kwamuri kuita tiri pamba paAbhi kumhuri kwaMuguni apo patiri kutaura nababa naamai nevavakidzani nehama neshamwari. Saka baba, takamirira amai, mashoko yenyu ekupedzisira ndekuti chii pazuva ranhasi? Hai, zuva ranhasi ndirine mufaro mukuru chaizvo mukati memwoyo wangu. Ndiri kuwa kugamuchira zvikuru mufaro chaizvo uri pasi pemwoyo wangu nekuda kwemwana wangu. Mwana wangu uyu atora gore nemwedzi kana asingakanganisi, asingatauri. Asi foundation yacho yokuitika kwezvinhu zvese izvi takaitarisa, so yakatanga iri problem diki diki, ndobva yakura, ndobva yakonzeresa confusion, kutaura kukuru mukati mefamily. Tikashauta zvambobva nepi kana zvese izvi. Takagara zvakanaka, mwana wetu atigere naye zvakanaka. Tikatombosvika panguva yekuti kwaanoshanda uku ari kuwana maadvice asiriwo. Tikasvika pakupomera vanhu zvisirizo, asi zvaitika izvi zvinotipa kuti tihwe kusununguka, tihwe kufara, nokuti nhema dzose, chokwadi chose zvese sekutaura kwaanga achiita panapa, ataura kuti ndakazipa nguva yekuti ngandinyarare. Chavona vanhu vese vachanotora sekuti handitauri. Ndichataura iye kwatiri aitaura kuti kwai ndakakumbira kuna Mwari kuti ndimbonyarara. Kana ndakuda kutaura ndichataura, ndichakumbira zvokuti Mwari kuti chindisunungurai. Ndakuda kutaura machandisunungura Mwari. Saka nhasi kuda ndo zuva rake rekusunungurwa naMwari. Asunungurwa. Saka isu tozitenda, tozigamuchira izvozvo, tozitenda, tozigamuchira izvozvo, nekuti zvinhu zvisingajairiki zvokuti munhu wamunoziva mwana wenyu akakura naye muchiziva kuita kwake kwose, osvika pakunzi hachatauri, hachanzvi. Asi mazuva iwano aya anga achinja kunangira kusanzwa kwake. Anga achiratidza kuti inzwi rake riri padhuze dhuze. Anga achinja. Takatombozitaura about some days back, tikati uziva kuti Abhi inzwi rake riri padhuze dhuze. Iye zvino akukwanisa kuti uko but kuti ataure mashoko sokuti chakati nechakati hai. Anga achingoshandisa foni chete kana aitaura nesu, foni chete, achingotaura nemasana. Akaona kuti hamusi kuhwisisa, hamusi kubata zvaari kutaura, ototora foni yake otaipa umusvitsa. Ndiyo yanga iri communication yanga iripo. Saka ranga riri jere guru seri ratati naro tese vemhuri, nokuti takatombosvika panguva yekuti shuwa kana ari munhu isu tanga tofungira mai vedu votibereka, nokuti mai vedu yaive mbeveve. Saka mai kusataura kwavaita, takazotora kuti mweya wavo ndiwo wadini, waenda kunogara pamwana uyu. Asi manje kuti tiwane vanhu vanotibetsera, tatisingawani vanhu vanotibetsera. Iye tisingazivi kuti anitori nestrategy yakakwana yaakatasana nayo, akatowana good advisors. And ndinokutendai, shuwa ndinokutendai kuru sazviri pasi pemwoyo wangu. Shuwa ndokutendai. Ndiani zita? Tafumani Robert. Tafumani Robert.
Hatinotenda mukutaura nemhuri yokwamuguni. Tisi mhuri yokwamuguni. Mhuri yokwamuguni shuwa. Ndinotenda baba nekugamuchira. Isusuwo shuviro yedu ndeyekuti kana kujeri kwatinomboenda kawo vanoti yakatambika jeri rinopera. Handiti saka zvakare tauya pano neizwi remwana wenyu yakatambika. Shuviro yedu yayekuti kubva nhasi muchienda mberi vaya vakanangana zvitorei sechinhu chamunenge muchiseka nacho. Handiti kuti haiwe ndosaka wainzi unoroya. Handiti muchitoseka senyaya nekuti uroyi uchi hapana. Kumhuri kwenyu kwese hapana akabata. Kumhuri kwenyu kwese hapana akatadza. Handiti mazviona. Zvichida ngatitorei kuti pamwe zvichida Mwari vakashandisa Abhi kana sechiitiko ichi kuti mubatanise mhuri vakuratidzei simba ravo. Handiti kuti tozobva panapa tozotanga kuzofonerwa futi takunzi ninga akazoti wakanga uchizviitirei. Izvi hatisisina mhinduro nezvazvo. Handiti chingozvigamuchirai moseka nezvazvo movakana nemhuri yenyu muchienda mberi. Ndo shuviro yedu yaita kuti tisvikeochi panapa. Tinozitenda tinozigamuchira. Hatingi nyange zina mutindei kumba. Sekunzwa kwamaita isusu vatape nhau tabva tataiwa regai tiende kukereke kwaenda amai tinoona asi atipesanei. Asi tatombo rakanaka rekuti tabva tasangana namufundisi. Mufundisi baba vachipinda vachikuudzai kuti Abhi akutaura mazvigamuchira sei? Ndikurova nehana ini handisi kutozvinzwisisa kuti Abhi uya utaure pana mufundisi. So nekuti matangiro azvakaita takazviona how it all started and ndinotori surprised kuti chii chaizvo nekuti ndikunzwa baba vari kuti tauya nevoice remwana wenyu and ndaedza kutsvaga kuti zvorevei ndatadza kuzvinzwisisa. Even up to now I'm still in disbelief kuti what exactly happened and what was happening. Yeah, because it just started and all of a sudden the voice just went. Yeah, but still hatina kunzwisisa kuti hazvadii, you know. Then yeah, chishamisa kungonzwa kuti voice radzoka. Yeah, so I don't know. Abhi uya utaure namufundisi varoti havasati vazvibhilivha kuti une voice ravo. Susu. Yes, my face. How are you? I'm fine. Going down. Gee, what happened? Ndakamirira nguva yaMwari kuti kana yangosvika nongotaura. Zvakaoma. But anyway, we thank God because chinhu change chisiri kufadza vazhinji. Vemhuri pamwe chete nesu mukereke takatadza kunzwisisa. Even vana vake, she has got 2 kids, vakapindawo mukutadza kunzwisisa kuti chii chanyatsoitika. But tinotenda she is back to normal and zvinhu zvinofadza chaizvo. What we can only do is to thank God for a restoration of the voice. Hatingachatsvaki kuti zvii zvange zvichiitika. Chatakungoita ndechekutenda Mwari kuti mwana adzoka back to normal. Yeah. Abhi uya tutaure namufundisi kushedza kwanda kuita. Nekuti Abhi mufundisi haana kumbobvira aita mbeveve, haana kubvira atadza kunzwa. Abhi ungataurere kuna baba kuti zvikonzero zvakaita kuti iwewe usade kutaura nevamwe vanhu asi iwe uchinzwa nekutaura chii? Sezvanambotaura paya kuti pakangoitika kamisunderstanding mufamily medu, ina ndagara nditori nebackground yangu yaitongondishungurudza concerning nyaya yevana vangu, kuti vanhu maonero avaindiita nemafungiro avaindiita anga asiriwo. Saka pakazoitika misunderstanding nefamily, ndakazosvika pakungoshata pakutoti handichatodi kutaura kana kuwa. Beita ndimboita mbeveve ndimboona kuti zvinosvika kupi. So mukunyarara kwangu ikokoko ndandisingadi kutora nguva refu, asi
mukunyarara ndaisangana nezvakaona zvaingondikipa kuti Abi, just keep quiet, just keep quiet, just keep quiet. Nguva ichingoreba nenyaya yekuti zvinhu zvachira zvakungowanda saka kuti zvina ndise ndinyarara ndimbozvipa nguva yangu. Kana nguva yakwana yekuti nditaure ndichataura, nekuti panguva yandaitaura hapana munhu aindiwa aindinzwisisa zvandaida nezvandaitarisira muupenyu hwangu. Manzwa muchidimbu zvakanyaradza mwana wenyu. So chokwadi ndechekuti according to what she's saying, tongoti hedu voice rasina kuenda anga asingangoda hake zvedu. That's exactly what she's telling us. Yes. Saka yeah, of course ndizvozvo, but semwana as a word of advice ndinofungidzira kuti akatora wrong decision, because after zvaitika izvozvo everybody got frustrated, and everybody got worried, everybody got concerned with what exactly happened. So dai kwange kuri kuti vanhu vanenge vaine kutenda kusina kunyatsomira zvakanaka, vanhu vainongedzana, vanhu vairwa, vanhu vaiita chino nechino vachiedza kutsvaka kuti chii chanyatsoitika pamwana. So my word of advice is, next time if it happens kuti panoita zvinhu zvakadai, you better seek advice from the relevant people, and probably that's why we are there as Vafundisi. That's our duty to intervene in such kind of situations. Nokuti in trying to solve problems by keeping quiet, in the sense yokuti achina voice, to me it was actually probably going to create more problems than trying to solve problem iripo, because zvakapa baba namai kusagadzikana, and dai kwange kuri kuti vanhu vasiri vanhu vakura probably vasvika pakurwa, and you never know, vanhu vanosvika pakusiyana chaiko, because pakaita blame game, ndiwo wakadai kumwana, ndiwo wakaso, zvinokonzeresa maproblems aka. So well, I'm happy she's now talking, and I'm happy she's listening to me. The decision was wrong according to me. I don't know how she says it, but ndofungidzira decision was wrong. Dai akatsvaka imwe nzira yekuti dambudziko iro, because chinhu chose chinopera because ndiri kufungidzira kuti mukunyarara kwake chakamuita kuti afunge kunyarara, even up to now that thing has not yet been solved. The problem is still there. But dai kuri kuti chinhu chakaanza aiwa akataura nawa, inini ndine dambudziko, I'm concerned ABC, vanhu vaigara pasi vosolve a problem. Now in this case it means we are happy the voice is back, yes, but people still need to sit down kuti vati aiwa iyo mwana takati but dambudziko richipo, problem haina kugadziriswa. So ndoona sekuti the route yaakatora was yes. Sekutaura kwamuri kuita hamutsi kurayira Abi chete, muri kurayira nenyika yese nevari kuteererawo kuti pane mamwe madecisions atinotora mukati meupenyu anenge ari wrong. Tinovimba kuti imi samufundisi muchagara pasi nemhuri naAbi wacho muvaka chinhu chimwe chete muchienda mberi, nekuti hatina kuti tazobva sekutaura kwamaita kuti problem haina kusolveka pochitanga futi handiti tozodzokera futi to square one. Yes. Iroro ndo basa redu chairo rekuti nekuti mhuri yose imhuri inopinda pano, the whole family, vese even nehanzvadzi dzake dzisiripo, they respect this family, ndopa vakakurira, ndopa vanoraramira vari. So my advice to many people ndekuti maproblems ngatiziregei kuachengeta mumwoyo, because zvakaita kuti for instance iye Abi aite nguva yakareba
ari ega in isolation asingatauri nevanhu, ende zvaigona kuzomukonzeresa futi kuti atore wrong decisions ari musilence kudaro, because we believe kuti a problem shared is a problem half solved. So dai ari akaengeja vamwe indaita problem zvakati aigara achiuya pano api nguva dzakawanda chaizvo achitamba nevana vangu vasikana apa vachidai dai handaiona chaimuremera kuti awezoti father ini ndaita problem panapa ndirikuda kudai zvinhu zviri kudai ndiri kutaura ichi mama havasi kundinzwisisa, ndiri kutaura ichi baba havasi kundinzwisisa, what can I do? Maybe dai takasvika paengagement yakadaro probably problem dai yakasolviwa kudara. Yeah, but anyway, we thank God. God has taken us somewhere, and we are almost there. So ndinofungidzira kuti aiwa hapana chisingagadziriki. This will bring the family together and upenyu hopfuurira pamberi. Abi, mashoko ababa wanzwa unoti chi? Ndinoda kutaura pataura nafather kuti zvoni dai akauya tikambogara pasi decision yakatora iri wrong. Asi ndinoda kutaura kuti ndakatombosvika pamastage iwayo, ndakatombouya ndikavaona father ndikatombotaura navo. Kwandiri hangu decision yandakatora hangu iri wrong, noti kusterek because ini ndakatodzidza zvakatowanda mudecision yangu iyoyo. Handina kuzvitira ini ndega, pandakatanga kutokipa quiet kutoita as if handiwe handitauri, zvakabva zvangondipa pfungwa dzedze kungoti alright abi chiramba wakanyarara wakadaro umboonawo kuti vanhu vakaremara vanorarama seiwo. Ndikatanga kuonawo zvechokwadi vanhu vakaremara kuti vanorarama sei, ndichitoona mato kuti Mwari kana zvikatozofambawo zvakanakawo ndigotowanawo basawo kusechawo because life inorwadza iyi. Kune vanhu vanondizivawo vashomanenewo life was easy, but kune vamwe to be honest zvasina kumira mushe. Asi uri kuzoona kuti even kubva pawakatanga kuuya kwandiri uchitanga kutaura nyaya yako ndakakudza kuti decision iri wrong, uye zvakare wakasvika pakuti kana zvakadaro ini ndogona kuramba ndakaita sei takatorwisana. Handiti wazviona. Saka toda kuti iwewe ugamuchire share yeblame yenyaya yako, vabereki vogamuchira share yeblame yedambudziko riri mumhuri, mese musangana pakati moomba chinhu chimwe chete. Asi mumwe munhu akaramba achiti inini ndiri right, hapana kwamunosvika. Handiti wazviona. Saka iwe ukatotangawo sekutaura kwaita mufundisi kuti decision yawakatora wrong, wozvigarira pasi unyatsozviona chokwadi kuti zvechokwadi decision ndakatora yazotisvitsa pano pazuva ranhasi. Tese tinogona kuvaka chinhu chiita tichienda mberi. Alright, papa ndikupawa. Ndaniwa kuniwa kuita kurea meno. Nduburuke ndibate denga ndidiko. Abia uzotopindura kuna mai vati wakadi zvako. Kavanga vakubvunza kuti makadika. Saka toda kunzwa voice rako, iwe wanzwewo voice rako. Mashairi muromoka. Tushaini. Handisi kwanisa kutaura. Ndambozwa kuti zvafamba sei. Papi mamuda kuziva. Papa kuti handisi kuziva kuti zviri kubva ipi zvichindi ipi zviri kufamba sei. Handitozivi.
asi kamwana mamubvunza kuti wakadii akati ndiripo zvangu. Ndadaro handitozivi ndosaka ndamubvunza kuti ko wakadini because confused handizivi. Tauya naye mwana kuti asangane namai tozoti anga ane gore nemwedzi yakati asingataure tikati handikumba untasi tikati handikumba untasi unotaura namai vako. Tabva kuHarare tikauya naAbhi kuti auye kuzitaura nemi chete hapana chimwe chatakuigirai. Hatina kana chitangobva kuHarare tikauya naye ati tigamuchira mugweru kuti Abhi hataure. Akatiudza kuti hataure. Akakusiyai sei imimi? Alright, ini ndinonzi Tapfumani ndiri Mutape wenhau. Ndiri Mutape wenhau kudaro Abhi anoti akaona nyaya yemumwe musikana anonzi Paida akanga ine matambudziko ake akasiyana-siyana. Akauya kwatiriwo nedambudziko rake. Mushure mungu aonawo dzimwe nyaya dzevamwe vanhu ndokutaura nyaya dzake. Paida ataura nyaya dzake saka munhu akauya nedambudziko rake tinotaura tichiriburitsa tichifamba naro kusvika parinonotigumire. Saka iye akabva ateerawo nyaya iyoyo ndopaakabva andi nhamba dzedu dziri pachena. Ndopaakabva atora nhamba dzangu ndobva ataura kuti mukoma ini ndine dambudziko rangu rakadai so. Ndo musi wa30 August 2024 gore neri ndopaakataura nyaya ndopatakatanga hurukuro naye mwana wenyu. Ndopamakatanga hurukuro. Hamuprofiti hamudini mungori vatapeni? Handiprofite. Chipo chandakapiwa naMwari ndechekungotapa nhau chete. Handina kana rimwe simba randina. Atotaura kudaro nguva ipapo akanga ari South Africa. Ndakamuti handidi zvekutambisirwa nguva nezvinhu zvakadai nekuti anga aita zvekutaipa. Ndakabva ndafona ndobva akata foni. Semunhu anga asingatauri. Akataura ndopakabva atumira message kanzi ndinokufonirai mangwana makuseni vanhu vese vari pamba panapa vaenda kubasa. Ende vaenda kubasa zvichava kumapasti 9 zuva rakatera akabva andifonera takataura tese for 25 minutes. Achitaura? Kuiye anambouya kunoku akazvitaura kuti ndozvazvakaita wani. Mubvunzo yaakuda iye manje. Kuiwe haunambouya wani ukataura kuti ndakambotaura. Chiripo kutodara mairi kandidzokese kumashure mbichana. Mwana wenyu haana mubviri aita mbeveve. Haana mubviri atadza kunzwa kana kutaura. Akaendeswa nasisi wake kuBulawayo kuMupilo. Madoctors because kwaanoshandira iko kuku vakanyatsotaura vakati uyu munhu idepression nekuti pane zvanga zvangoitika zvemashoko. Vakati idepression but iniwo nokufamba nekunzwa nevamwe vakati hakuna depression inoita 2-3 days. Depression gara munhu achingoshungurudza for some nguva yakakura ozoita depression. Saka mushandiri wake bosi wake aiti depression. Sisi vacho ndokutora ndokuenda naye kuMupilo ushu ndokuenda naye kwamadokta. Sisi vakati beta ndibhadhare mari kanchifana zhara ndofana zhara. Dokta akati uyu munhu hazi mbeveve, uyu munhu haana paakadhemejeka, all is well but tiri kushamisika kuti chii. Haazi mbeveve, haana kudhemejeka sezvaitaurwa nabhosi vake, haana chaakaita munhu ari right. Zvose kwari zviri right. Sisi vakati manje chii zvikanzi all is well. Ndokuuya nemapepers acho ndokupa bosi wake but still haana kuzvihwisisa aingoti idepression. Saka ndati munhu kuti what is depression? Kwamuriwo zvamawa kwai depression chii chinombonzi depression inobata munhu kwenguva yakadii zvaita sei? Ine handisi chiremba pamwe semunhu akaenda kuna chiremba paaitsanangurira nachiremba vakakutsanangurira kuti depression chii ende zvinokubata kwenguva yakareba sei uchitsanangurira mai semunhu akutaura. Chiremba akati chiremba upi? Bulawayo kwawakaenda kana kwakawanda kwese kwawakaenda ikoko vaikutsanangurira kuti chiyana chiremba. Vana chiremba vaingoti hatina zvatiri kuona. Mukutaura vaingoti isi hatina zvatiri kuona but sisi chatizani chekuti munhu haangamboiti nguva yakadai so asingatauri asingauyi. Ndiwo pavaingogumirawo. Vaingoti munhu ari healthy asi chatinoziva nechekuti hasisati tambozviona kuti munhu angaita nguva yamuri kutaurai munhu asingatauri asingashami kana muromo toti hawi but panofanira kuti atombotaura akanganwe saka isu hatizvizivi zvitotishamisawo zvitopa zvakangogumira. Mamunzwa mwana. Handamunzwa ndosaka ndabvunza kuti mimi muri maprofita kana kuti munongo chipo chiri mamuri hachibudi chinongoshanda chakavanda. Ndinotenda Mwari. Ndida kupa kutenda kuti hai ndapa kuombera hangu kuti maita henyu because nyangwe neni anga akutondipawo pressure imwe inotondiita ndisaziva. Akauya musi uno svikai ndida kuenda kwaRarare
kuti tiinde kuHarare. Ndikati izwe kuHarare toenda. Akati kana taona vanhu vanoda kuti tione from there toda kuenda kwaTinashe Mugabe. Kati apiwa kundipuma chifambi here baba vako ndeava kwaTinashe Mugabe ndonodii ini chiziva baba vako ndeapa saka kwai nekuti hamuna hanya saka ipapo pakambondinetsa ndobva ndangotaura hangu nevamwe zvikanzi no problem imi mongoenda naye munonzwa kuti iye chaanoda chii. Saka akauya kuna baba vake nezuro ini hangu ndisipo nchiita nyaya dzangu dzemaprojekti atiri kuita. Akati ndoda vaenzi vangu vari kuuya ngavana kuna baba isusu tichamukira kuchechi tinopedza program dzekuchechi imi mofanira kuenda indozoya ndoona saka ndasonzova ndifonda kuti abva kutaura tumai surprise. Nekuti muna August imomo tichipinda muna September pandakataura naye iye akatomboti endai munotaura nevabereki vangu. Takati hazviite usipo ndopanga South Africa takati haizvo hazviite takabva taitana chibvumirano chekuti ini nevabereki vako handivaudzi kuti unotaura iwo ndouchavaudza vega kuti unotaura sezvaari kuita izvi. Saka pese apa isu tanga tichitaura tichironga kuti tiuye kuna mudzese muzotaura nemwana wenyu ndiye uyu Abi. Okay, saka izvi zvamamuitira kuti mukataura naye panobhadhara gwereka kuti zvinongori free kana kuti handisi kuzwisisa mufaro wenyu ndokuti bhadhara wenyu mufaro wedu kungofara kwenyu chete matotibhadharisa musadaro imi hapana chatinoda kubva kwamuri hapana kana chii chatinoda kubva kwati kana Petru tazviisira kana chii asi mufaro wenyu mimi nekuti nemhuri yenyu mubatani munenge matibhadhara zvikuru uye nekutenda kuna Mwari nekuti namatira kuti tikwate tidzokera tifambe zvakanaka chete. Tapfuma nei osaka mungotapa nawo muri kuHarare. Hatinotapa nawo kuti nyika yese ndosaka maona tasvika futi kunoko nemwana wenyu akada kutoti ndoda kuwedzera kuti zvisvike 5 years takati ipapo uye kuenda kuti 5 years nisingatauri why nemhaka yei chiudza amai zvikonzero zvakaita kuti iwe uite unyara ndozo muchidimbu ndoziva kuti baba wavaudza tete wavaudza mufundisi wavaudza udza amaiwo kuti amai chakaita kuti ini ndibva ndangoti zipo pai ndezvipi zvakawanda munozosara muchitaura tanga tichikutsvaga imi saka mufundisi mbva wangomona wakachitaura mukabva mataura nawo yo what a great day tinokutendai zvino wamufundisi avatsanangura kuti zvakamira sei. Saka mufundisi wavaudza kuti ava ndakazivana navo sei. Ndavaudza zvese zvakaitika ndavaudza kuti wai ndakatora decision iyoyi nekuti vangu vachiti dai takadai wakadai zvakatibatsira isusu basa redu nderekudai nekudai kuti mhuri ibatane. Ndikati chokwadi ndakatombopfurawo hangu nako kumastage but inini ndakagara nditoriwo nezvaitongondinetsawo muupenyu hwangu before pasati paitika fighting nefamily yangu but nenyaya yekuti family yangu isingandihwisisi mafungiro avo nemafungiro angu anga asiriwo saka ndakazongosvika pakuti gedze ndimboshata ndinyarare ndimbosvipa nguva ndakanyarara kusvikirawo hameno. Saka pandakazosangana namukoma wakuSouth ndichiona pamachannels avo ndikaona vachibatsira pavanhu vese kumwana mufundisi shamwari hama whatever pavanhu vese ndakationa counseling yamukoma waya yakatondibatsira zvakatonyanyisa because ivo havandizivi vandiudza zvinhu zvechokwadi mimi maindiziva kwandoshanda vaindiziva kwese vaindiziva but maadvice avo nethe way avaitaura neni yanga isingandisununguri yaitova nehasha mukati asi kuti ava manje vakandibatsira kuzosvika nhasi ndizoti ndasunungura tikizai ndise nditaura ndichida futi kuda kubuda pachena sezvanambotaura zviyamukoma kuti vanhu vaingondifungira zvinhu zvisirizvo nemaprofita achitaura zvinhu zvisirizvo kuti akarohwa nehanzvadzi yake akatora murume womunhu ipfambi ina handisi pfambi ina handamborohwa nabhudhi vangu ndikaremara no inini itori nyaya yekutoti
yakabvira kuvana vangu. Nyaya yese yekuti ndizoshata nenyaya yevana vangu, chandaingoda chandinongoda nyangwe nanhasi vana vangu, but iko zvinezvi handazvipira kuti baba vevana vangu ngavagarawo nevana vavo kusvikira 18 years. From 18 years kana vakura, kana ndiri mupenyu. Ikoko kunozogadziriswa nekuti asi nekufamba kwenguva. Asi uda kuti chii kuna mai, because ndichitaura newe amai vako vakasvika pakupumwa uroyi kunzi vane ruoko pakutadza kunzwa nekutaura kwavo. Nhasi uda kuti chii kuna mai? Nda kuti kupumwa uroyi kwakaitiwa kuna mai vangu havazega mai vangu vakapumwa uroyi. Ayo ndoda kufokasa pana amai vamwe vese. Ndati amai vakasvika pakunzi pane zvavari kuita nenyaya dzemishonga yechivanhu iri kukonzera kuti iwewe uite mbeveve. Amai nhasi vari pano, bvisa vamwe vese vakataurwa, asi ndoda kuti nhasi wakatofesana namai vako. Mashoko awada kutaura kuna mai vako pamberi pangu ndeyekuti chii? Nangoti mai vangu ndokudai zvisingaiti, ende sori yeine peni yamakasangana nayo samai vangu, samai vekubereka. Nihoti mai vangu maprofita handirambi kuti namata, tinoda kutsvagai Mwari nguva ichiripo. Zvinhu zvese zvenhema zvinokupai pressure mai vangu, maprofita enhema anokupai pressure yekukupai maproblems kuti mutenge kufunga kuti izvi zviri zvenhema. Ndanga chida kutongodzidzisa family yangu kuti mukufamba kwavakaita maprofita neniwo ndaidofambawo. Vedwe ariko maprofita enhema, ariko echokwadi. Asi ina hangu kutaura chokwadi pane zvese zvandaiona. Handingazvipupuri paRadio Zimbabwe yakateerera, asi ndizazvipupura hwangu kuvabereki vangu kuti vedwe please zvinamatirei, ngotsvaga Mwari nguva ichiripo. Zvekuteerera nemaprofita muchiudziwa nhema, muchinzi dhimoni rabuda kuna nhingi, nhingi auya pamusha pedu abudigwa nedhimoni. Inhema vedwe, inhema. Munhu it's natural. Imagine kuti ini ndakaspenda gore nehafu ndichiti ndiri mbeveve asi ndisiri mbeveve. Asi vanhu vese vaingonditi ndiri mbeveve. Saka chii chinonditadza kuti ndakadai so ndotenga kubuda madhimoni, ndotenga kutoti mai ava vanoroya ivo vasingaroyi. Hapana chinonditadzisa. Saka ndakungoti kumhuri yekumba kwedu, especially kuvabereki vangu, please zvinamatirei, zvemakwai nevese vakateerera muramba muchinyepa muchizorara madhaka, zvina kunaka. Munoti chinyi mashoko emwana enyu amai? Indongoti zvese ndezvaMwari, nekuti pandakapumiwa nepandiri kupumiwa ndingoti Mwari wekudenga ndiye anoziva. Kuti ndizvokuroya ndezvizivi, but ndine bundu ranga risingaiti ndakatoona kuti bundu iro rinotovharira vana vangu mablessing. Kuti munhu anokudza kuti unoroya iwe usingambozivi kana chine chegwenzi. Dai ndaitombozivawo kuti rinochegwa kana tuwe musoro hawo ndaitosununguka. Handitouzivi kana the first muprofita wavakaenda, kuda vaimuti muprofita pafamily hwavo, kuda vaimuti n'anga, because vakaenda as a family. Vakanoudzwa kuti ini ndai wrong sezvataura, ini ndini ndakacontribute. Vakatoudzwa kuti haiti mwe nomwe akataura zvakada, mwe nomwe akadai mahobhu nemahobhu. Asi toda kungotenda chinhu chandoda kutenda pazvinhu zvese, murume mandakapiwa naMwari. Dena anga ari umwe munhu aitongondivanzira, but akauya akati nhingi akati akandiudza. Saka ndotoona kuti anotondida. Dai anga asingandidi ndakatorongedza mabhegi angu ndakaenda, but ndakatoona kuti ndine support. Ndo zvimwe zvinhu zvakandisimbisa. Akati aiwa mai mwana, kufamba ndinofamba navo hama dzangu, asi kana vakutaura kumwe mudati ndidini. Ndikaona zveshuwa kuti dai anga ari umwe munhu akatondivanzira, because akaiva akandiudza kuti zvakanzi nhingi akati. Ini chinzi ndine contribution, chinzi ndinotonga stereki, ndinotonga zvakanyanya nevana vangu. Handizivi kuti vaitsanangura sei nyaya dzavo kun'anga dzavo kumaprofita avo, but ndanga ndiri munhu ane bitterness isingaiti. Ndine bitterness, munowa, ndine bitterness. Asi zvazvadai Mwari varatidza ukuru hwavo. Ndongoti all is well. Dena ndiri munhu anodzorera otherwise ndingadai ndiri pane chimwe chinhu.
akasvika pakurwara kuposa kufa kabuda mashoko akawanda ndikadai aizotaura pamwe ndakatofa but inini Mwari vakati haufi nekuti hauna mhosva. Mwari vakati haufi hauna mhosva. Even vakadini muno muraini mune munhu anoti ane system yekuti vanokutsinga makumbo ugozvimba kwadai but unopesana navo nezita raJesu vachiona kuzva uri munhu yatakatsinga kuwa yakufamba. Mwari vari kudenga variko. Mwari vanoziva. Ndoda ngokutendai. Pamwana wangu zvangu ndasununguka zvimwe izvi hazvo basa. Hamene kuti zvichazotaurika from here zvichienda mberi zvichadii because pakataurika masaga. Asi ndokutendai. Ndotenda naiye nemafoni aya nezvamunoitawo imi muchizikamwa nevanhu nokuti tiri munyaya dzevamwe newe dzako dzinogadzirisika. Ndo zvandotenda kuti tiri kuona dzevamwe dzako dzinodiniwo dzinogadzirisika. Saka ini ndinongotenda zvangu Mwari. Ndinongotenda zvekuti zvokudenda ndiri munhu asingagoni kufugama kudhara ndakatosiya ndaudza murume wangu kuti ndoda kuvata apa otherwise ndakatorara. Asi nenyasha dzandongoitirwa naMwari mukurema kwazvo mukurwadza kwazvo I am here. Mwari vakandidzosa kuvakafa. Ndinongotenda Mwari kuti Mwari vaiziva kuti aiwazve mwana wako achataura. Saka ini ndinofara nekutaura kwemwana wangu. Manditira chinhu chandisingagoni kuti handizivi kuti ndotenda nei. Ndikutoshaya kuti ndodiniko kuti muone kuti mandifadza. Mava pamombe mama nekuti vana sekutaura wandaita amai kuti kutenda kwenyu munenge matibhadhara pachirungu tinobva tangoti paid in full. And pane pandanzwa muchiti mune bundu kana kuti mune bitterness and semubereki handiti tingaiti sei kuti chinhu ichi musafe muinacho. Ndoda kuti chataurwa pano pasi chabva chanyorwa nekudenga. Toda kuti tiise chitsidzo pano ini semunhu auyawo semutorwa. Ndoda kuti munzwe kana tichinzi tozvigadzirisa tichiziva kuti aiwa takatadza asi ndoda kuti zvibve kwamuri imimi. Zvinotobva hazvo zvichangobva bichana nekuona zvinenge zvichiitika. Saizvozvo zvatobva ndatosununguka. Ndakuda kuti ivo vaya vaiti ndine contribution ndine zvandakaita vachiona kuti ndinayo here contribution. Hoi munhu akutaura achindichiwa kuti hai ina handina contribution yandakaita. Zvokutaura vanhu vanotaura iniwo ndotaugwa iniwo ndotaura vamwe. Saka zvokutaura zvodini zvinongotaugwa zvichidarika hazvo. Saka inokuti Mwari deva klina mwoyo wangu vasavhara mablessings angu andofanira kutambira kuna Mwari nokuti kudai kunoita kuti mablessings asavuya. Nangwe nevamwe vanavo ndichivaudza ndoda kutojusa nyamene ndichitovaudza kuti kuno kwaita minana kudai miu muchanozvibudisavo kudai zvichatonoverengwawo nevamwe kana kuti zvichatounzikwawo nevamwe kuti kune zvakadai zvakaitika munzvimbo yekwachiundura mugambiza wadi 10 muvarozi murekwa muguni kune chinhu chakadai. Zvinototi nyangwe vanhu vose vanodini vachaona kuti Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Haindoda kungokutenda nekuti iye abhe achitomboti tichitaura naye anga atoti aiwa imimi munongouya motaura neni mozviburitsa vabereki vangu vozongozvonzwa kana kunzwa kuti abhe ari kutaura takati aiwa hatishande tichidaro. Munhu anofana akapedzera kukunzwa uchitaura ndiye anofana kutanga kukunzwa uchitaura. Ndosaka maona taita sei tauya naye. Tinotenda. Tinoda kungokutendai. Kutenda tinotenda shuwa. Demaitirawo nyangwe nevamwe vedu weti nedzimwe hama dzeduwo dzinotambura. Mwari vadade Mwari vakuropafadzai. Nyangwe pamunofamba musadhiraivha murimi mweya mutsvene ngaudhiraivhe. Mweya mutsvene ngaukuperekedzei panzvimbo dzenyu kusvika masvika. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Tinogamuchira mavanzo ndamai vaAbhi vatanga tichitsvaga muchinzwa vachifonerwa kunzi muri kupi uyai muno chishamiso chiri kuno. Chishamiso ndichochi Abhi kubva gore rakapera kusvika iye zvinezvi ane about 6 months almost 2 years asingataure nemhuri yekwavo achivaudza kuti handitaure handinzwi asi iye achinzwa zvese zvaiitika. Zvakawanda zvavachasara vachitaura. Shuviro yedu ndeyekuti mhuri inosara yakabatana. Vatanga tichitaura navo ndamai vaAbhi mavanzwa vachitaura. We came, we saw, we talked and we have heard, and you too.
chidzidzo chiri kwamuri zati nyaya yakadai so inopa vanhu mafungiro akasiyana-siyana, asi chitsvambe tinosiyira kwamuri tinziwo mafungiro enyu kuti kana chiitiko chakaita saichochi chichiitika kwenguva yakareba zvakadai zvinorevei. Ndakamirira our producer and camera person Frank Wesere. My name is Robert Tafumane from Chiundura near Gweru. For now, bye-bye.